aiwa zvese bho muri sezvi mukatoona tikadai zvinhu zviri correct nekuti isusu namabatsirwo atiri kuitwawo nevari kumhiri tinotendawo zvedu kuti ngavaramba vachiita sei vachitikudzira krismasi ino hapana zvatinazvo tingodyawo huku dzacho nemasoseji nedoro racho. Holani mani kuda muri sei? Aiwa ini ndiri bhomu wangu makubuda mhasuru. Aiwa tanga ndoda kutotenda iwewe ajiita asha vakandibatsira kuenda kuchipatara naArnold asipo panapa navakandibhadharira bhiri rekuchipatara rakabhadharwa because shamari hapana kana chandaigona kukwanisa kana sendi momwe ndanga ndisina ende hapana zvandaigona kuti ndiite plus yerendi yako 50 tinayo hapana yakasara saka ikotomati zvakadzora ndo amwe madhira andaitya nditi wakaona kuti kana zvakadaro ndinotenda but still kusevenza zvisi kutaridza kuti ndisevenza ati wakaona malast time ndandisikabatike zvokumanya hanzi mane madhiri aura kudombo shaa pane foundation yatakatanga kundochera ye8 rooms ndo basa randaita ikoko saka tisati tapedza zvedu kusvika paslab level ndobva tazobudira mari yacho masara kungoisa slab saka ndinotenda nekurarama kwandakaita yes sir patiri panapa pananoisa yendeu hatifambe mbicha